Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Ndikukumbira vanatezvara vangu vanjisire mukadzi wangu akanaka sematorero akamuita pamba. Mapfumbo chavagara. Right, atezva handididzorere mukadzi wangu akanaka. Pamusoro vedare rabuchu, inini mukadzi wake ndakamutora nenhau yekurwara, yekuhwara. Aihwara, saka takada kuedza kuti ndiudze mukadzi wake kuti ndoudza mukwasha ngaauye kunotiwirirane, tione kuti tingakurapisa sei. Aishedzwa mukwasha asingauyi kusvika ini ndazoenda kotora mukwasha muyu mwana wandaenda naye, ndafamba naye maprofiti nomuchipatara, izvo zvaapora. Apora? Vakomana, katege kuti anoisa o apora manje. Saka ati zvanzi mutidzorera akanaka, saka anaka kakudzorera. Handichaziva kuti kunaka kwake kwanga akaremara here kana kuti Mukadzi wacho. Mukadzi akadzokera musi wechipiri kumba kwake. Akadzokera, asi dare ranga rapirwa dare? Dare ranga risati, akazokwira musi wechitatu. Mukadzi akumba kwake. Agomira iyi ngatinzwei wanzwa zvitarwa natezvara. Natezvara vangu. Taurisa, taurisa, vanhu vasada kunzwa. Nekuti mukadzi wangu nanhasi achiri kurwara, endepowa kuti wakafamba naye apa munhu ndakatombotera wenyini, ndazoti mukadzi wangu akurwara, vandatoti ndikukwanisa kubudisa mari yekuti tifambe nemukadzi wangu. Wakazopedza wabudisa mashoko ekuti mukadzi wako atituka, tikwanisa kufamba naye. Anzi? Mukadzi wako atituka, atikwanisa kufamba naye, asi munhu akurwara nenjira. Mukadzi wakarwara nei? Nenjira. Right, paakatorwa kumba kwako nababa vake airwara nei? Ah, wakamutora sei? Wangatoriri. Ndinenge atori right yekuti zuva ravakabuda pamba ndinge takatoronga kuti mangwana tofanira kuuya. Zuva ravakamutora pamba ndinge tatowirirana kuti mangwana Chitatu tofanira kuuya panyama, tofanira kuuya panyama panoona tete wangu ega. Ndichidzoka kubva kunhamo kwandaenda, ndakatonarwo ndine mota chitungera. Iwe chamari, vanhu vese hapana kumbonzwa nyaya yako pana. Pandakadzoka kubva kunhamo panendaenda, ndakasvika pamba, ndichisvikawo pamba ndakabva ndaona rori yauya nanatezvara wangu naambuya wangu, kwatika kuvarongedza zvinhu pamba. Handikana mhuka nenda negadzamukwatakura. Utokakwidza volume, wodzikisa. Right, saka uri kuti iwewe vakazokudzosera asisiri right? Mushure papana munhu mwana akurwara. Akadzoka rini kumba kwako? Taurisa iwe. Taurisa, vanhu vanoda kunzwa. Pese panoti akauya. Akadzoka rini kumba kwako? Apa kamuchitatu. Akauya musi wechitatu? Vandatombodzokera naye nekuti akauya tenda dzimwe kumba. Vandatombodzokera naye nditi ndononzwisisawo kuti sei adzimwa. Ndichisvika kwabva nditi aiwa, vanhu vanetsana ndama inini wenyu ava natsani wenyu, asi ndisati ndasimuka ipapo vanhu vabva vatotanga kupopotedzana. Iwo nyaya yako iri papi? Nyaya yake? Nyaya yangu ndeyekuti anatezvara munhu afambi nemukadzi wangu, adzosere use matoro akamuita vanhu. Asingarwari? Vachimutora pamba vakamutorerei? Vangotanza mwana wangu akunetswa ndomashoko yakabuda vanhu. Ndingoedza kutsanangura nyaya iyi short. Mukomana ari kuti mudzimai wangu, ndine mudzimai wangu, taiwirirana. Ini ndabuda ndaenda kunhamo kwaNyamaropa, ndizvozvo? Nhamo mune mbiri yavo, ndimune nhamo, saka ndabuda ichaita kunhamo. Nhamo akaona rori yavazotora mwana, mudzimai wake ichitolota vatora mudzimai wake, kasi vazomudzora musi wechitatu, mudzimai wake akorwa nenjira. Ndopane nyaya. Asi iyo matsanangura ati. Mukadzi uyo akauya kunotorwa iye akarara pokutanga. Abva azobuda pamba achienda kuchitunhama akubva kuna murume wakasvika rori ichiita se ichitakura zvinhu. Handizvo zvawataura. Mukadzi ini ndakatopona ndakasiya mukadzi aripo pamba ndichienda kunhamo. Nekuti mumba nenge tine 140. Ndatoti ah ndinoda kugerwa musoro vati pa 20. Tenda mudziko ka. Baba muripo. Kuna vanhu vakubvunzana bvunzana vanoda kutsvaga kuona kuti zvakafamba sei but hatina dambudziko nekuti baba wacho muri tsanangurai matorero amakanoita mwana wenyu murume wake pamusoro iyo e, matorero andakamuita yokuti su takaona mwana echirwara akatanga kuperezeka akakuudzai kuti mwana ari kurwara ndiye ndiye iye eh, mwana wangu ndiye akatoti baba inini handisi kunzwa muviri tikazomuona isusu echiperezeka ndobva tatuma mwana wangu paakauya echiti ah, ndobva tatuma mwana wangu tendaudza chi murume wako auye kuti kuno tibatane tione kuti chiri kukupedza muviri wako chii nenhau kuti yainge aita kwashu muviri wese kuita zvekumwe zvakatanenge zvimwe zvezvimanga ekuti muviri wake usiri kuchipera saka aka takamutuma obva aramba kuuya tobva tazoti mwana wangu jo obva atuma futi hanzvadzi yake endaudza chi tsano ngwauye kuno tiwane kubatana pakuti tione kuti chiri kunyanya kupedza iwe uri kuyamwisa but iwe uri kuonda chii haana kukwanisa kuuya tobva takwanisa kutoti pazuva raari kutaura rorufu zveshuwa kuti munhu amatainga tiri kotese ndapedza nhamo ndobva akasvika mwana taanini vabereki ini mandiregere Honai maperero andiri kuita izvozvi ndakuita dzungu ko ndinonga ndakangogara pese ndikudonha ndopakati aiwa ini ndakati aiwa nona handisikwanisi kuti ndingakwanisa kuti kutora kumba kwako chitsvaga vamwe vanhu vanokwanisa kuti kutaura nomurume wako ndopakaenda kotora chi vakatsvaga mota atsvaga mota ndopakatobva iye mwana wangu obva aenda kotora chi akangokwanisa kutakura magumbezi ake nemapoto akati nini chiunde kwamuri echiti echirevei kuti mwana wangu arwara ari kuuya nemudziyo zvino zvazvinotaura aiti kudii aiti andichada murume here aiti chii ndirapiseiwo nekuti murume wangu ari kurapa kufamba nei aiti here mapoto ndo andida kutengesa kuti ndirapwe kana kuti aiti kudii Ah, zvozvidziva anga anazvo kunza iye akangokwanisa kungovuya nezvinhu zvake. Aiwa ka mimi sababa kana mucharoodza vana ava handitarisire kuti mimi sababa mukaona mwana wenyu akudzoka kubva kumurume nomudziyo moramba makanyarara nerori ndopa munofanira kubvunza kuti wauya here kuti titengese izvi tiwane mari yokuti tikurapise. Iye akauya ine mapoto echitini neda kufanira kugara. Mwana wenyu ari kurwara miri wacho wadzikira ndizvo ndizvo ndiani akabhadhara mota ndiye marangana Right. Mbomira iwe. Right. Ah, Munhu anoda kundorapwa ka afanana nemenzi anoenda pamuprofita obva waya nemapofu akasvika aisa kumba kwayo akasvika kuisa kumba pavo muchaona ndobatozongora sekuru muchiona mwana auya kundorapwa auya nemapoto makazvigashira sei changa anacho chii baba magumbeze magumbeze mataura eh. mapoto eh. hembe dzake nehembe dzake chete ko vana Vana vangana? Akatakura vana vake. Eh. Vangani? Eh. Azisati asvika kwese kwapamusoro. Aida kuti ivo baba vanzwa kuti mwana wavo arwara. Chinotanga kutakura mwana wavo here vasati vataura nemukwasha kuti mukwasha mukadzi arwara. Toita sei vogara pasi nemukwasha kana vachipihwa mukadzi nemukwasha wopiwa mukadzi zvakanaka. Wosimuka pamba murume munoziva kuti mwana wako amboenda mukadzi wako ainonora kuvanani kwatezvara. Takamusheedza mukwasha akatadza kuuya katuu kwese eiramba kuuya hatina muona pamba pedu. Baba vari kuti vakatuma munhu kuti iwewe usvike kumusha kwavo iwawo wakaita sei wakainzwa here shoko Inini handina munhu andakambotumirwa kubva ko munhu iye tikamusheedza sedara akauya akagara pakati ashuwa inini ndakauya kumba kwenyu ndikakutaurirai haa ndototendera tasheedza pamusoro muno taitotuma aripo kuti hanzvadzi yangu ari pano ari muno yaitotonga nyaya dzevana tibatsire shamwari mukosha ari kuti mashoko anga asingasvike Zvakazoitika ndezvekuti muzukuru haana kuzokwanisa kusvika kumba kwake akasvika kumba kwake. Wakatumwa neshoko here yatokapedza? Baba. Eh, vakati vanokwana kuona nemukwasha wavo vanozodai. Wakaona here Mukwasha mukwasha? haana kuzoenda. Wakaenda here iwewe wataurira mukwasha? Kumana handina kuenda kumba kwake takasangana mune matinosangana kumabhawa. Uyo murume uyo auzoataurei. Aiwa, haana kuenda. Haana kuenda kwaaida ataure mashoko. Vaisangana kubhawa. Mazvinzwa baba? Mazvinzwa amai? Wamakatuma haana kuita sei? Saka mwana wavo mutora wakafamba naye asimba here mwana? Baba apora. Asimba. Eh, iye zvaapora. Akadai kutaura. Ndabva kwana. Mirai, mirai vanhu. Mirai mai. Mirai. Mati sisi. Muroora kupora hasa. Muroora wacho ndiani? Mukadzi wehanzvadzi yangu. Ari kupi? Ariko kumba izvozvo vakamudzinga vachitoenda kumba kumurume wake. Achirwara kudaro. Achirwara kudaro. Eh. Mukadzi haana kuenda achipenga. Mukadzi haana kuenda achipenga. Asvika ikoko aita mwedzi ndopakatanga kupenga ariko. Ari ipapa. Eh. Ndakatofamba nababa. Kuti baba ava mwana uyu asimba here? Kupenga kwekwe achapenga here? Uyu akuremerwawo uyu. Ndokuti mukadzi wake akaenda achifamba asingarwari nepfungwa. Saka adzoka arwara nepfungwa zvaakumuremerwa kuti mwana hasi wake. Ngaachidzokera kuna baba vanomuratidza kukura kwavakamuita. Ozouyawo apora. Ndokuti ndigone kugara naye. Uya kutaura zvakanaka mwana asiri wake anotyisa. Pamusoro Mirai amai, mirai, mirai. Tinotsvaga pane nyaya. Amai. Mukuona zvamukaita izvi. Baba venyu vakakutorai moisa mumishi. Moenda mumba kwenyu. Musataura nababa. Mukusunda nevana nevana moenda. Mozodzoka kuna baba ava muchirwara. Munotarisira baba ava kutambirei kana kuti dzokerai mudzoke muri mutano. Ndomubvunzo wedu nyaya ikunzi kupera. Munotora here mwana wenyu? Mopa mutora here mukwasha? Kana modzokera kuna baba vakutorai moramba muri mutano mozodzoka mamutano. Munoita sei? Eh, pamusoro. Eh. Imi murani number one. Murani Ndi mai vake. wemusikana. Anaye mumongo ndikupi. Eh. Kuda kunyatsotsanangura chokwadi chisiri chekuhwani Eh. Chiripo. Ava vanhu ava vanga vasingamborapise Handisi kuona vanhu. Iva Vapi? vakwasha iva tokoti futi havasi vakwasha nokuti havana kana chivatoti Aiwa. vatochengeta ndega mwana wangu. Alright. Masvika panyaya mani. Alright, vakwasha vaye, vakwasha venyu. Mwana wenyu aiyamwisa keni. Handiti. Kuona kunowanikwa kana tuchiyamwisa. Ah, musarambe ka amai. Hatangu takati totonawo madzimai. Anotoona. Eh, vana tinawo. Zvinochinja. Eh, makutora, imi makatora mwana wenyu. Angadzikira miri nokuti aiyamwisa. Achirwara achiyamwisa. Nokuti airwara achiyamwisa alright. Mamutora imimi, makaita mwedzi naye ke. Ndozvo. Amai. Makaita mwedzi naye ke. Eh. Maita mwedzi naye. Ai airasika njere. here? Mwana uyu anga asingarwari zvekuti aipenga nditi. Eh. Ane matauriro ekuti maitonyatsoona kuti munhu uyu muri kupesana naye achibva kumurume wake ikoko. Achiti inini ndatadza kurara kumba uko musaidhi mekebheni manga muine vanhu vane mabhemba. Saka ndarara kumba kwasekuru ndine 3 days achinorara kumba kwanjadzi yangu. Eh, tadaro tinoona mwana abvunura abvunura dumbu rakura kudai. Isu ndopetakaona kuti mukwasha tikumudaidza asvikouya. Ndokutora mwana nditi tamutora mwana tobva tamuendesa kustendi agara kustendi indomubvunza kuti iwe uri kumbonyanyorwara nei nekuti zvese chikafu chese panapa takuda chii chiri kunetsa aivanza anga asingatiudzi ndobva azoenda ndiye kupolisi maodhiyo ekumapurisa ndinawo aenda kupolisi mwana uyu Eh, pakutonangana zvouroyi mukadzi achiti sisu nababa wake tisu tikumuda iye achivanza kuti anga apiwa chirwere nemurume wake ndo mapurisa echikadzi vakati uyu mwana uyu ka ari kutaura nyaya yekuti ini ndiri kurepwa tipei mwana uyu timboenda naye kurumu kuseri ndobva tavapa one mupurisa ndopa akandidaidza inini akati amai huyai bva ndaenda ndikati huyai mwana uyu muone zvaari ini ndobva ndaenda. Ndobva atomuudza kuti iwe vhura makumbo kuona uyu anotori nezvimota zvaainazvo. Handiti ka? Aine zvimota zvaainazvo. Ndobva zvanzi endai kunorapisa mwana. Ndobva ndaenda kunorapisa. Mainjection zvese ndobva ndabhadhara mari ndini 50 dollars. Mwana uyu ndipo paakatanga kudii? Kutomuona kutanga kupika. Uyu achiti inini ndikadarika aishedzera kuti mahure anonetsa uyu mukwashakadzi uyu. Mahure anonetsa. Enda ndingambogara hanzvadzi yangu angambogari nemwana apera matako kudai. Beta atsvage zvina. Akatombotaura mumota achiti ha ambuya wakangwarisa stereki iva. Vachapedzisira vatora ruoko rwavo vachipinza munhingi mubhurugwa mehanzvadzi yangu. Vakanzi vanhu mukombi vakamubvunza kuti uri kumbonyanya utuka ari kuhure uchitaura kuda zvikanzi muno mune chembere isinganyari inojairira hanzvadzi yangu. Iye mukwashakadzi akagara. Asi iye aitotuka inini ndaizviziva nokuti tanga takatombotumira dombo isusu katatu kese kuti kana vachitukana kumba kwangu waumire kutuka isusu dombo ndobva aenda kunovatsiura bvauya achitaura kuti inini ndavatsiura ndobva ataura uyu kuti vachazopedzisira vanyengana nehanzvadzi yangu pamubhedha saka kungwara kuri neava vakabva vatanga kuvhevha mwana wedu kuti pashaikwe umbowo mwana wedu akupota achinoswera kumba kwani kweuyu achiswera achiswera apora manje achitotuka baba wake achiti inini ndidzorerei kumurume wangu akupota achienda pesira akutoenda kunosvika kumurume wacho direct achiperekedzana kumapast 9 achisvika ndichibva pamunamato uri kubva kupi zvonzi ndandiri kumurume wangu maida kuti ndichemberere panapa here ndisingaende kumurume wangu saka ndokwendiri kubva saka zuva rekupedzisira batuka achituka mwana wangu namba 5 kuti iwe baba wako namai yako muri kufurirana kuti inini ndirambe ndiri papi ndirambe ndiri panapa ndirege kuenda kumurume wangu manje murume wangu ndichatokuenda bva watanga kujungana jungana bva wanetsa bva anditi muroyi inini bva ndakutomuti inini ndokurova aundituke kuti muroyi anditi saka adaro iye ndopaakamhanya unotora murume wake chipiri ichi kumanheru ndobva uya vese bvanzi tembo ini ndauya kuti tifambe nemukadzi wenyu nemwana wenyu ndakuda mukadzi wangu tembo vakati mwana mukadzi wako apora kana uchida mukadzi wako ndandakatokumirira kuti uye uzodii kuzotora mukadzi wako ini handina kukurambanisa ndopakatanga kupopota mwana uno achitukira bva atobuda kuhodhi murume achiteera bva vaenda vese nhasi vari kumba kwavo Alright, maita basa amai. Uroya kungunangwa kwa kunogona kudzokera kune mwana uyu. Ndazwa nyaya yemamota mainzwawo here? Mazuva ano ukwana munhu uchikurwara rwara unongosimuka unozvitesta. Unozvitesta. Unotestwa. Wazvinzwa mufana? Pamwe pacho munonongedzerana wongogeza muteuro zvimwe zvingoda kuti uwane injection. Hazvina chakaipa kuti unoteswa ropa. Hazvina chakaipa kuti muone kuti chirwere chikunetsa muchachiya ndizvozvo. Mozodzokera henyu kuchivanhu kana kuchipostori. Indakondema ndabatikana stereki. Ehe, baba naamai ava vakaita zvakaipa zvekuti wakatakura munhu. But paextend yekuti mukwasha anotukirira ambuya kana ipapo apo tinoda kuti tive nerespect. Maikufanira dare maikuaprocha dare rineri kana sabhuku chaiyo ogadzirisai. Now pane dambudziko mwana kurwara uri kufungei imimi ngwasha uri kufungei nemi mwana ari kurwara makuita muonana pamwe chete here natezvara vari panapa mukuita sei pedze nyaya mirapindure wangu usamuwanzire kuda now mwanasikana ari kurwara wamuona kuti ari kurwara ende ungochiziva kuti akarapwa mamota. Inini pakatanga rwara mukadzi wangu ndichienda nomurume wakanditi anzi amana vatituka kutituka kwaita ndamboenda ndowatetsesa brain kuti vapinge wanzi havasi kupinga ndakanovatetsesa TB wakanzi havana TB ndakanovatetsesa chirwere wakanzi havana chirwere saka patandondishamisawo kuti pakutaura kuti chirwere chabva kupi mukadzi wangu akabva pakasimba asingarwari Dzakudzokera mashure tiri kuti isusu mhosva ikaudhara atezvara vatora munhu handizvozve tezvara vatora munhu mhosva taiona isusu hatisi kuramba atezvara vakanganisa vatora kasi mwana wavo arapisa aita sei aita nani now akurwara kumba kwako andi aiwa teerera iwe. Iwe wagona kutinyepera. Wanga wakateerera Waisa zvataurwa mubvunzo nambuya. kuti iwe wanyora tsamba wega yedare kuti ngawaita sei mukadzi wangu ngawadzora chi akanaka wakagoisa statement yako kuti wakatora mukadzi wangu tisingawirirani kuti vatore meaning now adzoka wawirirana naye handizvozvo asi adzoka ane hosha saka ndikubvunza kuti toita sei iwe uda kuti vaita sei atizvo Ari kumba kwako. Ko iwewe wanzwa here zvotaurwa naambuya vako vachiti iwewe makatakurana iwewe ndiwe wakanotora mukadzi wavo kumba kwavo manyepo here? Ikoko kunyepa changu nekuti munhu akatotanga ipapo munhu akatotanga kutuka ndatezvara wangu achituka mudzimai wangu akamuti bva pano panapa hapana imba yako Wazvitora Iwe wazviziva sei iwewe kuti ate anhu ndivo vakatanga wanga uripo? Pamba pangu ndafonera sisi vangu chiti madzimai angu akamuka kutozvidzoka kwavo wanditi dzokera nawo unonzoti zvafamba sei ndopandakadzokera ndichisvika wachindiita nzi wananetsana nditsano nenyewananenyewe ndopadairira wamanati asi ndisati sasungwa ipapo ndopa wakatotanga kushaudza nababa wavo watonzi baba napa unoimba yako. Tikudzokera mumashure zvambotaurwa nachangamiro wazvinhu zvanzi mauya panapa mukadzi wako zvaakurwara zvishaya wabatana here naatezvara wako kuti munorapisa mukadzi uyu hamuna kupindura. Ini ndikubva tanga ndakambobudisa mari nditi ndikwanisa kukubatsira. Uri uchimuda mukadzi wako here? Ichokwadi. Ah, unonyera. Hamukadzi wangu unomuda. Uri kumuda saka uracheka tichikupai solution. Solution ndeyekuti iwe naatezvara kutumirirana mufambe mese muende kuchipatara kana muchiita zvechivanhu muchipatara moita zvisizvo asi tikuudza kuti endai kuchipatara endai munobatsirwa kwamunobatsirwa mese una atezvara vako handisi kuzoti ukumbira here atezvara kuti ndikumbira kuti kumbotora mudzimai wangu achienda kunorapwa tiri tese tichifamba tese ukuti chii? Ini ndokumbira kuti atezvara vangu ngavatore mukadzi wangu tokwanisa kufamba tiri pamwe chete worega kuramba kufamba nemukadzi wangu sematorero akamuita kuti angodzoka kufamba tisingazi. Izvozvo tabva ikoko kudhara. Iwe kurwara kuri kuita mukadzi wako haasi kukwanisa here kuti anogona kubikira vana asi iye nyama dzake dzake dzichimudzimba ari pamba pako muchieni pamba? Zviri zvekuitira vana anobika. Anobika. Ndikati kuti isusu munoronga ka asingati isusu pese paarwarira ngaaende kumba kwabereki vake hakuna zvakadaro. Ini chakundiremera chevangu ndechekuti ana atezvara vangu pandikana kuti ngatifambe nemunhu wakabva watanga kutoramba ndiwo saka ini zvakazondinetsa kuti ndinofamba nemukadzi wangu. Nhasi tazvitaura mudare vairambira vari kumba handiti ka kana iwe waenda kumba vazoramba ndodzoka kamudare sokuuya kwaita mudare taurirana. Washama, wanga wakasimudza ruoko here? Mukomana wemuina wangu ndakabva kubasa ndakasvika kumba kwake anditi mukoma maine wenyu watambura ndinotakura naye. Aiwa ndiko kuti apo tabva ikoko inda papoindi yapo. Watora mwana wako wakabva wamutora wabva wamuendesa wamusiya wamupa kwachachi wamutora wamuendesa kwachachi akaita zvemwedzi mwedzi mwedzi ndapo ari kwachachi ari kwachachi munhu wakatanga kurwara atanga kurwara ndokubaya. Wakanzwa tsanangura zvavakatorera uyo vachiendesa kumusoro wakanzwa kunzi aenda kudii? Ati asi kugona kuchengeta mukadzi uyu. Kwajaji akaenda unoitei? Kwajaji vanhu vakatenga stand wakaisa cabin kwakagara ikoko saka paita mwedzi mukadzi uyu vakatanga kuti se kurwara ikoko ndakazona kuti iwe mainini vako kuona kuma nemwana mucheche netara nekamwana anowatu wakoma netara nemwana uzoti munoenda kunguvana ndinokurwa nei kupenga njere zvadini ndakabatasana mainini ndakabatikana ndakarara zvanzi amene ati chii andipamukundihwana chii zvikanzi chinhu zvamushende chako ichi ndakati ko ini ndakazokubwinya kwazvikurai saka utari kwamane misei ndobane wana usiku unombokushamba netsoka. Iyo shamani tinoda tibatsirawo nyaya iripo contribution yako sabamukuru kuti chii mukadzi akumba kwenyu chinhu chiripo chekuti ari pakurapa kasi zokuti chimudzorera kwazviiti isu tikuudza kuti munotora natezvara kupona muchinorapisa munhu aibva kumba kwenyu sezvo mati imimi akubikira vana ari right handizvozvo miri ndoyekurwadza handizvozvo asati aright. Anoti baba kana kuramba asura kudeva usiku wanhasi anogona kubuda ndikuona masuo unoenda kuona kana kuna today sekuru ndakasvika kukawana kuti sekuru vona amai nako kufamba newana usiku kuita sei kwanzi kufamba kuti nemwana wavo mubatsire warapise mwana zvakanzi zvakanzi ari kunzi ari kutuka vabereki wake. Pamusoro pamhuri mbiri ichibvisa kwavo, mwana iye ari kutamba anofamba nousiku, mwana asati apora. Akomana akaziva kwandiri kuti ana tezvara vakatora mwana so so so. Ndikati ini nyaya yekuti igadzirisike ngaende kuna vakuru kwamambo, munofamba pamwe chete kuti nyaya inyatsofamba zvakanaka. Mwana ari kurwara. Ona maita basa sambo. Eh baba, tingatenderera tikaita sei? Mwana ngaadzoke kumba kwedu. Murume anopa health muriko. Zvese nevana vake ngaita sei? Ngaachengete. Muno zvese zvamunoda pakufamba kurapisa mwana. Mubatsirane mukwasha uyu. Munhu akafa mukadzi uyu anochema kuti mukadzi wangu aita sei? Afa. Kasatorasikirwa sitereki anenge ashuta mumba kwavo ndini. Munoziva? Eh, saka ndikukumbira kuti mungoita rudo rwekuti mukutora mwana wenyu mumuchengetedze. Eh, vana vanenge vana amai vavo kazhinji kacho. Asi mowedza kuti mukomana apindire zvakanyanya. Iwe uchapindira pamari here? Chokwadi changu ndo zvakafanana nepapo ndinenge ndakabata mari panguva yeshuwa mari ndinonezvekuita saka ndokwanisa kukubatsirai nemari pamiri. Saka izvo zvinokwanisa kuvabatsira? Sofa kamwe manje mari handina. Unotsvaga, unotsvaga semhuri. Eh, saka ndikumbira baba, tambirai mwana. Yapedze nyaya. Vana vaviri, mati vaviri, uyu mumwe mwana mumwe mukuru akura sei? Kuti asingadi kuti ava Vaipedza. Angonosamba. Vanogara atete. Komudi. Kuti hatoda kuti amai avo pakufamba nemwana uyu vasaremera, zvinovatadzisa futi kufamba nemunhu. Saka tachiti atete avo kana zvichikodzera vambotora mumwe mwana. Mwana wanaye. Achiri mudiki. Izvozvo izvo because zvinogona kuvatadzisa kufamba. Alright, tezvara mama bhadhara mari yedare. Mukwasha chakudzorerai mari yedare. Isu tinomuwanza kuti achigona anobhadhara ndichi. Asi this time hapana atezvara mako uya akupinzai dare. Achakupai mari yechi. Achakudzorera mari yenyu yedare. Wasumudza futi kakutora nawo kudare. Nyaya itaurika nditi. Zvinoda kuti mukwape mari yemusumudzo. Tiri kuedza kugadzisa zvinhu. Chivanhu chida nditi. Eh, ungati mari yedare mabva kuti pamusiwa ya. Pamusapanyama. Pamusapanyama. Ungaite mari inoita $10. Maurei. Hauna. Koma mune $10. Eh? Eh, munosopuwa mari yemusumudzo. Handiti mwana wenyu ndikumbira kuti mutore zuva ranhasi. Anotambudzika mwana. Zviro zvakanyanyisa. Eh. Vakatora mwana achiti aoda asingarwari. Pamusoro. Ah, mai kabundu. Mwana airwara. Zvokuti kana makaenda mumapurisa izvozvo, kana makasvika kumapurisa. Pane one shoko randaida kutaura. Kukwasha sikana, kukwasha sikana, ubate rurimi rwako. Usasorere vakomana. Kurwara kunowanika, handiti? Asi usasorere hama dzako, bata rurimi rwako, ukama huripo. Saka mufamba muri bai musatukana. Mama, chege kutaura imimi hamuna mhosva. Ende munochengeta mwana wenyu. Handitaure ishe wangu, asi ndini ndinorwadziwa nokuti mukwasha uyu Aiwa. haachengete mwana wangu baba. Ndinototenga kana girosari, vanhu vese vanozviziva. Alright. Etembe. Mama, ndazvinzwa, musanyanyobatikana stereki. Kuwana kunosiyana. Dai vakapa madzimai kana hanzvadzi dzedu dzese dzaingoenda kuna vanhu nemari. Ah, dai vasingaroorwi. Chamakabvira mumba kwenyu ndochikabvira mwana wenyu uko. Saka chizive kuti mari inozwa chinhu chinozomboya kasi chine basa rudo. Ndozvinopa tive vanhu. Izvozvo mwana wenyu so umwe shungu dzanga nadzo kumhanya kwesuku kuti anosangana nemurume wake. Izvozvo mukamutora so anokuti sorry mama, akutokumbira ruregerero ndizvozvo. Ndinokukumbira kuti uve nemwoyo murefu sezvo ndazokutanya yekunamata. Pamusoro iwo. Iye zvino zvaari kumurume wake nditi. Saka right tikabva kunoku kwanisa kutuma kana kuti umwe munhu kana kuti Anouya naye. Anouya iye naye. Ko tisati tafamba kana tisati tamurapisa nekuti iyo zviri chirwere chaakarapwa akarapwa mukadzi chete murume hatina kuziva kuti akarapwa ati tarikangana saka tokwanisa kuti Ane matreatment akapiwa chirwere chepamwoyo. Saka hatizoziva kuti iye mukadzi wacho achazotiza futi here chidzokera Kuti apapa takatora nekurwadziwa. Batanai baba. Mwana wenyu adzokera musi wechipiri unoyu. Apa asikurwara serious. Handizvozvo? Ndizvo. Handirambe kurwara kunowanikwa. Asi toti isusu tikati abva angozopuwa chirwere bva chamubudisa serious tereki netoday. Aiwa achizoita zvo serious. Madzimai togona kunonoka kubuda. Asi chiwere. Asi kurapa. Varume matsotsi. Pamwe anobaiwa back door. Musingazivi. Vanobaiwa naiwe. Saka ndazvinzwa iwe cha ava vari kuedza kutaura kuti iwewe ndinobatsirikanawo kuti ndozvamunoedza kutaura. Sungai baba maita basa. Chitero mukadzi kana aenda kwaatezva. Asi kana basiyo basira. Pamusoro ipa. Tisati namari yekudzokeresa tabhadhara dai. Alright. Ayo, ndazvinzwa. Kasi nyaya iyoyo yekuti ndodzoka kwauri mukwasha. Endogadzira transport funds. Saka vasiyei vabude mirai pakona apa transport anovatsvagira. Saka vari kudzokera nei? Alright, vari kudzokera nei? Hamuna mari kudzokera nei? Hamuna here? Masara ni $8. Six. Ah, it's alright. Uyai kuseri kuti ndikupei mari yetransport. Tendererai ndikupei mari yacho. Handii imimi mukuradzika zvishoto zvakaomera. Saka basa ramambo ndinokubatsirai, ndinokubatsira nini. Tendererai kuseri. Ndazviita. Sumukai. Ah, pamusoro adhara makaenda musakutaura zviri kuti dare rakukurirai mamwe pacho dzidzai kungonyarara wobuda zvenyu nemhanza yamunayo kai mapata zvamataura handizokuremekedzai ma mazuva zvakutaura toda kukuremekedzai munokanganisa dzimba ino sumukai mene inini musadaro sadaro Pamusoro ibaba. Pamusoro imambo. Ndaikumbirawo manga mataura kuti mari yedare achandidzora handizozivi kuti vanodzorera. Ayo unoyatsvapai Ndaida kungoziva date. ananyiratsvapai iyoyo shamari atezvana zvazvataura tsvapai kumwene mari nditaura mukoma wako nokuti ndatoona kuti mukoma anokwira dare achikwata akukusvika kusero endai kuseri mupei mari yebhasiri. Asi ndikakapisa mwana wangu akapora ndiwako.